Right. Involve yakadhudzwa tambobvunzira madhiri aripo muParare zvaizvo. Right. Sezvo muri kuona ka panapa ndakutovhura iri bhero rangu iri anditi. Iri bhero rangu randato order. My brother. Halo. Chekutanga vaudze zita anditi. Kune mabhebho maudza kuti wakarorereka madau. Aiwa pakurora ngatimbete zvebasa. Ndetwa mukoma tatenda kana kuti baba Dexter. Mabhero aripo ese amuri kuda echando, evakadzi, evana, zvevarume, zvese zviri fashion zvechando zviriko izvezvi. Tine first grade mabheros from UK, England, China, Australia, kwese stuff tinayo already in stock. Right. Chimbotiudza ini ndatora rangu iri ndore mabomba jackets like aya takapfeka aya. Iri ndore vana. Iri ndore children mix. Saka unobata onaika smart anditi. Panapa panere majackets. Chando chauya ichi anditi. Koti apa kwemadhoni mabhero vanawo ese tine masizes ese from 0 to 6 rinenge richinzi baby light, from 3 to 12 or 14 years rinenge richinzi children mix, then from 7 to 15 years rinenge richinzi children light. Anenge achisiyana depending nekuti munobuda zvinhu zvakaita sei neage group yakaita sei achisiyana maprices. Asi ese mabhero aripo. Ukangoisa order izvezvi within 24 hours unenge watoreceive stuff yako itoripo mustock as we talk now. Munhu akaorder izvezvi online izvezvi kungosenda location kana kumarondera anyway kwauri, chero uri kuBet Bridge, chero uri kuDande, chero uri kuNyamapanda, chero uri kuVictoria Falls, kungosenda location within 24 hours unenge wane stuff yako makutengesa. Saka guys, izvi ndo zvimadhiri zvinoita. Pane umwe munhu anga achibvunza kuti pataundi zvinoita sei mari. Ini ndatoya kuzotora angu hour 2 andato order. It's true. Apa ndatoya kuzodi inini handidi zvechitsotsi ndokunga muiziva. Saka ndadecide kuti ndiuye kuzoona pavanotengesera pawarehouse pavo mabhero aripo akawandisa. So chamunongoita ndechete kuvabata panhamba dziri pascreen. Aiwa ava ndo boys rinoita madhiri chaiwo ari genuine. Zvikanetsa munobata inini. Guys, chibatsira ndende. Ichokwadi. Saka staff iripo izvezvi tichitotaura as we talk now. Winter staff yakazara kwese kwauri tinosvika. Unosenda location yako wobhadhara bhero rako rasvika. Notenda vabereki. Namba tibate panhamba idzodzi uchiwana staff yako. Thank you boss. Zvatoite